1. Zvakazarurwa chapter 1 verse 1. Zvakazarurwa zvaJesu Kristu zvaakapiwa naMwari kuti aratidze varanda vake zvinhu izvo zvinofanira kukurumidza kuitwa. Akazvituma nomutumwa wake ndokuzivisa muranda wake Johani. Tinokudza Ishe zvikuru nekuwedzerwa uno mukana kuti tinyeverwe neshoko ravo, tikuchidzirwe, kumutswa moyo, pamusoro pazvose tidzoseredzwe panzvimbo yedu, nokuti nguva yava padyo. Sekutaura kukuita theme yedu gore rino iri kuti restore, kudzoseredzwa. Musoro watakapiwa unoti first love, rudo rwokutanga, kuburikidza neshoko raIshe Jesu Kristu kukereke iri paEfeso. Riri rimwe rechikamu chezvakazarurwa zvaJesu Kristu zvaakapiwa naMwari kuti azivise varanda vake vaiva pakereke yepaEfeso. Takaona pana zvakazarurwa chapter 2 verse 7 rechirungu riri kuti he who has an ear let him hear what the Spirit says to the churches. Hongu takatarisana nesangano repakereke rechirungu riri kubva rati to the churches. Ichi chirevo, iri ishoko rine zvariri kureva pasangano repaEfeso. Iri ishoko rine zvariri kureva rakatarisana nechimiro chiri mukereke kubvira panguva yakatanga kereke kusvikira pari nhasi. Iri ishoko zvakare rakanaka rine chirevo, rine zvariri kunangana nazvo pachimiro perino sangano ranhasi. Kunyangwe kwatiri iyesu madzimai, kunyangwe kwandiri ini mbune, kunyangwe kwauri iwe. Saka pese pari kunongedzerwa kunzi kereke yeEfeso, ngandizviongorore ndizviisewo inini ipapo pachinzvimbo ipapo, nokuti ishoko to the churches. Ndima yedu yatiri kufamba nayo iri kubva pana zvakazarurwa chapter 2 verse 1 kusvika pa7. Zvakazarurwa chapter 2 verse 1 kusvika pa7. Tichaverenga zvishoma nezvishoma chifamba nayo kusvikira ndima yedu taipedza yese. Pavhesi 1 pari kuti, nyorera mutumwa wekereke iri paEfeso uti, zvanzi naiye wakabata nyeredzi 9 noruoko rwake rworudyi, unofamba pakati pezvigadziko 9 zvendarama. Pavhesi 1 Ishe Jesu vari kuzvizarurira. He is revealing himself to the church at Ephesus, kuzvizarurira neimwe personality yake nehumwe hunhu hwake, kuti ndiye uyu wakabata nyeredzi 9 muruoko rwake rwerudyi, uye uri kufamba pakati pezvigadziko 9, zvigadziko zvemwenje 9 zvendarama. Takaenda pana zvakazarurwa chapter 1 verse 20, tiri kuona dudziro, tiri kuona zviri kureva chakavanzika ichi chenyeredzi 9 dziri muruoko rwerudyi. Tiri kuonazve dudziro yechakavanzika chiri kureva zvigadziko 9 zvendarama. Ndiyeyu mambo Jesu ari kuratidza ownership yake, ari kuratidza
akaratidza uvepo hwake, presence, achifamba pakati pemasangano. Pavhesi ya2 pari kuti, tichaverenga vhesi ya2 kusvika pavhesi ya3 tozobata vhesi ya6. Ndinoziva mabasa ako, nokutambudzika kwako, nokutsungirira kwako, uye kuti haudi kuonana navanhu vakaipa. Wakavaidza ivo vanoti tiri vapostori, asi ivo vasi ivo chaivo, ukavawana vari venhema. Ukatsungirira nokuva nomwoyo murefu nokuda kwezita rangu, ukasaneta. Handei pavhesi ya6. Asi chinhu ichi unacho, kuti unovenga mabasa avaNikoraiti, andinovenga neniwo. Mambo Jesu vari kutaura vachiti, I know you. I know. Ndinoziva. Tiri kuona vari kurumbidza, sangano riri kupiwa rumbidzo nokuda kwemabasa akanaka, akakosha, anoudzamu ari kuitwa pasangano repaEfeso. Tiri kuona pane zvinhu zviri kubuda pamabasa makuru avari kuita paEfeso. PaEfeso tiri kuona pane the deeds, pane discipline, pane doctrine, pane determination. Deeds, mabasa. Sangano riri kushingairira mumabasa. Discipline, ushingi, tiri kuona panyaya yavo yekutsungirira pakutambudzwa. Uye vachinyatsokuongorora panyaya dzedzidziso dzakaipa, vachinyatsokuona kuti izvo handizvoba. Doctrine, dzidziso zvakare, panyaya vavaizviti vapostora, asi ivo vachiidzwa vachiona kuti ava ndevenhema. Determination, kutsunga, kutsungirira, ende havasi kusvika pakuneta. Vhesi ya6 tiri kuona zvakare nyaya yedzidziso, doctrine. Dzidziso yevaNikoraiti vavavenga Mwari, vavari kuvengawo zvakare. Hanzi nokuda kwezita rangu. Mabasa anoshamisa, anofadza, kurumbidzwa naiye muridzi wesangano, vari kufamba pakati pekereke, ivo Ishe wedu Jesu Kristu. Pavhesi ya4, asi handifari nechinhu ichi kwauri, nokuti wakasiya rudo rwako rwekutanga. Rudo kunaniko? Rudo kuna Mwari here? Rudo kuvanhu here? Johani wekutanga chapter 4 vhesi ya19 iri kutitsanangurira kuti rudo kunaniko. Inoverenga ichiti, isu tinoda nokuti iye wakatanga kutida. Kana munhu achiti ndinoda Mwari, achivenga hama yake, murevi wenhema. Nokuti usingadi hama yake yaakaona, ungada seiko Mwari waasina kuona? Iwoyu murayiro wakabva kuna Mwari. Tinawo nokuti unoda Mwari ngaadewo hama yake. Saka tikuona kuti marudo aya ari mawiri haakwanisi kupatsanurwa, anofambidzana akadaro. Haungati unoda Mwari ausati wamboona, uchivenga hama yako iyo ugere nayo. Rudo rwekutanga rupiko? Rudo rwekutanga rupiko? Tichitarisa nzvimbo iyi yainzi Efeso, inzvimbo yanga iri mudunhu reAsia, riri guta guru, raive nomukurumbira, raive neupfumi, mainge muzere uyipi, mune kunamatwa zvifananidzo, maiwanikwa temberi yaArtemis,
nemwarikadzi ainamatwa panzvimbo iyoyo ainzi Diana. Mamwe vanhu vanga vazere nemweya yakaipa. Zvino ana mupostori Pauro pa3rd missionary journey ari kusvika panzvimbo iyi yeEphesus, akagarapo kwemakore anenge 2, akatinoti pfuurei 2, achidzidzisa ipapo, vachiparidza shoko raJehovha. Zvino vaEfeso vakati vachinzwa nezveirori shoko rinodzikinura, iro rudo rwaMwari rukuru, kuti vakatuma mwanakomana wavo akaberekwa ari mumwe woga, kuti ani nani anotenda kwaari agowanikwa ari anowana upenyu husingaperi. Haana kukoshesa umwari, kusiya iro denga, kuuya pane rino pasi kurarama somunhu, akazvidurura, akazvidzwa, akanyadziswa, asi akateerera kusvika pairo rufu rwomuchinjikwa. Akavigwa, akamuka. Vavariro iri yekudzikinura, iri kuvadzikinura kubva muzvivi zvavo, iri yekuvadzikinura kubva mudima guru. VaEfeso vanzwa irori shoko, vakasvika pakuita that decision yekusiya muraramiro wavo, wokusiya zvakaipa zvavo. Tinonzwa pana chapter 19, zvitonzwa zhinji vakatendeuka, vachisiya mabasa avo akaipa, kunyangwe nevaita zveun'anga, vakasiya vakauya nebhuku dzavo dzeun'anga, dzakasvika pakupiswa, pakaiswa value ipapo yekuti zvakange zvichikosha mari ibhuku dzakapiswa ipapo. Guta reEfeso was turned upside down. Efeso yatendeukira zvino kuna Mwari. Efeso yatendeukira zvino kuna Ishe Jesu. Vakurarama nzira iyo, vaizikanwa kunzi venzira iyo. Zvino kwakaita mumwe mukuru ainzi Demetrio, anga ari muvezi wezvifananidzo, nemabusiness partners ake vakaona kuti maiwe, onai zvaakuitika muguta rino, business redu rakutoparara kairi nokuda kwevanhu venzira iyo. Unhu hwavo, ukama hwavo naMwari, chinhu chakaoneka, chakaunza shanduko muguta reEfeso. Efeso akurarama upenyu hutsva, upenyu muna Ishe Jesu, ukama naivo Mwari, ave kushumira Mwari, rudo rwokutanga, rudo kuna Mwari. Tichiverenga patsamba yavaEfeso chapter 1 verse 15, Pauro ari kunyorera kuvaEfeso, ari kutenda Mwari, ari kuvonga Mwari nokuda rutendo rwaiwanikwa paEfeso, nokuda kwerudo kuvatsvene vose, your love for all the saints, rudo mumwe kuno mumwe. Asi handifari nechinhu ichi kwauri, kuti wasiya rudo rwako rwokutanga, rudo rwaimbevepo, rudo rusisisipo, chiyero chaimbowanikwa paEfeso, icho chisisipo, chiyero chaifanirwa kuti chigokura, chigopfuurira, chichienda nekuenda, chigoita udzamu hwerudo. Asi pakaonekwa pachita the opposite. Kubva pachiyero chavakanga vakabata, vakaonekwa vari kuriregedzera, vakaregedzera, ndokuriregedzera, chichifufunyuka, rudo ruchifufunyuka, kusvikira watosiya. Vaifanira kunge vachita grow from glory to glory, asi zvakafamba zvichienda the opposite way. Asi chinhu ichi pane chivero cherudo chatinotarisirwa naMwari. Mwari vari kutitarisira, vakatipa standard yerudo. Pane standard yerudo Mwari yavanotarisira kuvateveri vavo. Pana Matthew chapter 22 verse 37 to 39.
tiri kunzwa Ishe Jesu vari kutaura ipapo vachiti, akati kwaari, ida Ishe wako, ida Ishe Mwari wako nemwoyo wako wose nomweya wako wose nokufunga kwako kwose. Ndiwo murayiro mukuru wokutanga. Wechipiri unofanana nawo ndiwoyu, ida wokwako sezvaunozvida iwe. Asi handifari nechinhu ichi kwauri, wakasiya rudo rwako rwekutanga. Aiwa mabasa makuru aivapo, mabasa anokudzwa paEfeso ainge aripo. Asi rudo. Takaona Vakorinde wokutanga chapter 13 verse 1-3. Nobva yati kunyangwe ndikataura nendimi dzevanhu nedzevatumwa ndisino rudo, ndava sendarira dzinorira nedare rinongoti ngwere-ngwere. Kunyangwe ndine chipo chokuprofita, ndichinzwisisa zvakavanzika zvose nokuziva kwose, kunyangwe ndinokutenda kwose, kuti ndibvise makomo ndisino rudo handizi chinhu. Kunyangwe ndikagovera varombo zvose zvandinazvo, kunyangwe ndikaisa muviri wangu kuti ndipiswe, ndisino rudo handibatsirwi chinhu. Kunyangwe ndakaita basa ripi neripi rinoshamisa, ndisino rudo handizi chinhu. Ishe Jesu wobva vati, a new commandment I give to you, that you love one another. Hanzi by this vanhu vachaziva kuti muri vadzidzi vangu. Tiri kuonekwa here kuti tiri vadzidzi vaIshe Jesu? Raramo yedu, mufambiro wedu watiri kuita musi waranhasi, zviri kuoneka here? Rwangu rudo rwakamira seiko? Rudo kuna Mwari, rudo kuhama yangu. Ndikushingairira zvipiko? Mabasa here. Kunyangwe Ishe Jesu vapinda mumba maMaria naMarita, vari kutaura vachiti, Martha, Martha, unofunganyira iko zvizhinji. Maria asarudza chakanaka chaasingazombotorerwa. Ma-spiritual values versus material. Ishe Jesu vari kutipa mushonga, vari kutipa remedy pavhesi ya5 iri kuti, naizvozvo rangarira pawakawa, utendeuke ugoita mabasa ako ekutanga. Rangarira, think back. Utendeuke udzokere pamabasa ako awaita. Chirungu iri kubva pa 3 R's. Remember, repent, return. Tiri kuona mufananidzo wakanakisa uri kuwanikwa pana Luke chapter 15 verse 11 kusvika pa 32 yejaya riya mwanakomana muparadzi akurarama upenyu huye munguruve, akasvika pakurangarira ma-luxuries anga ari mumba mababa wake, umbozha wanga uchikuwanikwa mumba mababa wake, asi iye zvake ipapo akurarama upenyu hwenguruve, akasvika pakufunga. Chirungu chiri kubva chati, when he came to his senses, akarangarira, akaita think back. Zvazvaimbova, rangarira hama zvazvaimbova, paya pawakatenda muna Ishe Jesu Kristu, kushingaira kuye kwawaita, mwoyo uchitsva, ndine ukama ndichiyanana naivo Mwari. Rangarira, utendeuke, udzokere. Mwanakomana uye akati, ini ndakusumuka zvangu, ndidzokere kuna baba wangu. Haana kugumira pakungofunga chete, wakasimuka, wakaenda kuna baba wake. Dzokera hama, Mwari vanotida. Ngatiitei restore ukama hwedu naMwari. Pavhesi ya7 inobva yati, une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke, unokunda ndichamutendera kuti adye muti weupenyu uri muparadhiso yaMwari. Unokunda, kune mubayiro weuyo unokunda. Asi kugumira pamubayiro bedzi. Kupedzisira kwevhesi ya5 tiri kuona kuti usingatendeuki
kana usingatendeuki kune murango, kune uyo usingatendeuki. Ameno hama, shoko rataurwa, Ishe Jesu vazarura kusangano repaEfeso, vazarurawo kunyangwe nekwatiri. Shoko roti, une nzeve ngaaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Ishe varopafadze kuverengwa nekududzirwa kweshoko ravo. Amen.